tachinja mutupu tabva kumaster tambopinda mune problem nyowani misoso izvi unozviona masekiti wozviona ndaiti baba kuku vokwamudanga namudzimai wavo vanhu ava vamira neni zvisingaiti kubva makusenywa svishi ndototi kubva madeko kubva madeko kusvika nhasi izvozvi takuma6 tingori toseni navo yekuti mota iyi yamuri kuona iyi inge ichifamba negwara rakanaka uye iri muposition yekuti azviwangu zvinzi yakabiwa kana kuti yakaita sei nemene saka vanhu ndorangati mupasa ravo guru idzi chielid chitira shinga shinoboka shinga shinofi iri simbisa akati usagive up pane vana ndatombogive up kati inini nebhajeti yangu yandakaita masavings angu aya ndaitinga kutenga stendi kangu maikuku handiko kuti mota nhasi ndoiwana because inhau yekuti ndakatoona kuti pera zvokusara ndichagatisa nekudika zvingatondipedzera nguva chandotodai panapa imota as soon as yesterday because kuti ndiite basa rangu ndoda mota saka ndakanhatura masavings angu ndikati vedu inini masavings angu handinawo ndo aya ndobva tadii ibvai mujira wada kupinda ndobva tabva tadii tatenderera but ava ndovanga vachinyanya kuziva zvakawanda baba kuku saka patiri panapa kugaraji pana baba kuku asati takutanga kumaketa kwaBills Murena for the people. Welcome. Yeah, because we need to put the packet. We need to pack it for the people. It's oh, black. No, black. It's no, asatani maplate dedi. Tachinja mutupu tabva kumaster. Tambopinda mune problem nyowani misoso izvi unozviona masekiti wozviona ndaiti baba kuku vokwamudanga namudzimai wavo vanhu ava vamira neni zvisingaiti kubva makusenywa svishi ndototi kubva madeko kusvika nhasi izvozvi takuma6 tingori toseni navo yekuti mota iyi yamuri kuona iyi inge ichifamba negwara rakanaka uye iri muposition yekuti azviwangu zvinzi yakabiwa kana kuti yakaita sei nemene saka vanhu ndorangati mupasa ravo guru idzi chielid chitira shinga shinoboka shinga shinofi iri simbisa akati usagive up pane vana ndatombogive up kati inini nebhajeti yangu yandakaita masavings angu aya ndaitinga kutenga stendi kangu maikuku handiko kuti mota nhasi ndoiwana because inhau yekuti ndakatoona kuti pera zvokusara ndichagatisa nekudika zvingatondipedzera nguva chandotodai panapa imota as soon as yesterday because kuti ndiite basa rangu ndoda mota saka ndakanhatura masavings angu ndikati vedu inini masavings angu handinawo ndo aya ndobva tadii ibvai mujira wada kupinda ndobva tabva tadii tatenderera but ava ndovanga vachinyanya kuziva zvakawanda baba kuku saka patiri panapa kugaraji pana baba kuku asati takutanga kumaketa kwaBills Murena for the people. Vekwamundanga vekwaguta aiwa nhasi manyaso ndibata chihazvanzi chenyu chokupesapesa saka pamjira vezhive handida kutenda vesika ndototi mwari vanga vane chinanga watisangani moziva ndade pamwe mamusirimu handimboimaketi kambani yacho icho chabhadhara icho it's portable for me. No. It's portable for me. No. Saka iri secho rangu azuro ranga rine zvihembe zvangu kwaona mukati macho yapadhisi mukati macho mozviona clean akasandi ndakutonga nemunhu ndakangoti from Japan straight
but indawo yekuthi agency yachoni inofanira undibhadharawo dauta sei kuti imaketewe idzinzuku dzangu dzandakakangamwa dzakabva kwamutanga saka ndomota yakabaka moyona chikiti Kufara neachievement yaitwa nesista yedu tinoti makorokoto Congratulations. Verisa toziona muchisekondi raundi rinambototi verisaka unombopaka ari koko then zvikaiti ndandozomukweva kuda ndozodi handizivi ndobasa ravo bye guys tikufara totangazve mamuhanda mutsvuku tabva kumaster tambopinda mune problem nisoso izvi unozviona masekiti wozviona ndaiti avani babakuku vokwamudanga namudzimai wavo vanhu ava vamira neni zvisingaiti kubva makuseni wasvishi ndototi kubva madeko kubva madeko kusvika nhasi izvozvi takuma6 tingori toseni navo yekuti mota iyi yamuri kuona iyi inge ichifamba negwara rakanaka uya iri mubhosisheni yekuti aziona kuzvinzi yakabiwa kana kuti yakaita sei nemene saka vanhu ndoranga ri mubasa ravo guru idzi dzichielida chitira shinga ndomboka shinga iri simbisa akati usagive up pane vana ndatombogive up kati inini nebhajeti yangu yandakaita masavings angu aya ndaitida kutenga stendi kangu maikuku handifo kuti mota nhasi ndodi ndoiwana because indawo yekuti ndakatoona kuti pera zvokusara ndichagadzisa nekudika zvingatondipedzera nguva chandotodai panapa imota as soon as yesterday because kuti ndiite basa rangu ndoda mota saka ndakanhatura masavings angu ndikati vedu inini masavings angu handinawo ndo aya ndobvatadii ibvai mujira wada kupinda ndobatabva tadii tatenderera but ava ndovanga vatinyanya kuziva zvakawanda babakuku saka batiri panapa kugaraji pana babakuku asati takutanga kumaketa kwabills Murena for the people. Welcome. Yeah, I'm going to put the packet. I'm going to pack it for the people. It's oh, flat. No, flat. It's not like. No, I said my place, Daddy. Touching I'm too put up master. Tambopinda mune problem nisoso izvi unozviona masekiti wozviona ndaiti avani babakuku vokwamudanga namudzimai wavo vanhu ava vamira neni zvisingaiti kubva makuseni wasvishi ndototi kubva madeko kusvika nhasi izvozvi takuma6 tingori toseni navo yekuti mota iyi yamuri kuona iyi inge ichifamba negwara rakanaka uya iri mubhosisheni yekuti aziona kuzvinzi yakabiwa kana kuti yakaita sei nemene saka vanhu ndoranga ri mubasa ravo guru idzi dzichielida chitira shinga ndomboka shinga iri simbisa akati usagive up pane vana ndatombogive up kati inini nebhajeti yangu yandakaita masavings angu aya ndaitida kutenga stendi kangu maikuku handifo kuti mota nhasi ndodi ndoiwana because indawo yekuti ndakatoona kuti pera zvokusara ndichagadzisa nekudika zvingatondipedzera nguva chandotodai panapa imota as soon as yesterday because kuti ndiite basa rangu ndoda mota saka ndakanhatura masavings angu ndikati vedu inini masavings angu handinawo ndo aya ndobva tadii ibvai mujira wada kupinda ndobva tabva tadii tatenderera but ava ndovanga vatinyanya kuziva zvakawanda babakuku saka batiri panapa kugaraji pana babakuku asati takutanga kumaketa kwabills Murena for the people. Vekwamundanga vekwaguta aiwa nhasi manyaso ndibata chihazvanzi chenyu chokupesipesika saka pazvina vezhive handida kutenda vesika ndototi mwari vanga vane chinanga watisangani moziva ndade pamwe mamusirimu
handimboyi market company yacho icho tabhadhara icho it's portable for me. No. It's portable for me. No. Saka iri secho rangu azuro ranga rine zvihembe zvangu kwaona mukati macho yapadhisi mukati macho mozviona clean akasandi ndakutonga nemunhu ndakangoti from Japan straight but inhau yekuti agency yacho inofanira kundibhadharawo kaida kuti sei kuti imaketewe idzinzuku dzangu dzandakakangamwa dzakabva kwamundanga idzi saka ndomota yakabaka moyona chikiti kufara neachievement yaitwa nesista yedu tinoti makorokoto erodi verisa tozoiona muchisekondi raundi rinambototi verisaka unombopaka rikoko then zvikaita kuda ndozomukweva kuda ndozodii handizivi ndobasa ravavava vezvimohanetsa saka bye guys tikufara totangazve mamuha